Imari yamakaviga musoro kuona? 2000 ndakaviga ndakaicherera paside pemuzhanji wechirungu. Saka ndakuishaya pandanga ndakuida pasi. Yani makore mangani makaicherera? Yani 5 years. Apa ndikuitoitsvaga ndikuishaya chete. Mukore uno imari dzichachererwa pasi here? Anyway, saka mauya kuti ndikubatsire kuti muzive kuti mari yenyu iripi kana kuti yakatorwa nani? Ichokwadi ndizvo ndanyanya kuvinga izvozvo izvo. Pano wamuri kufungira here takakubirai? Pana ndiri kufungira nokuti ndinogara nokamuzukuru kangu kandinogara nako. Saka ndiva ndiri kufungira kuti ndokunga kakaona ndichiita sei ndichiviga mari kakatora. I love it. Now, regai timbosiya nyaya yemari mbijana. Ndimboprofitawo something chemumusha menyu. Chokwadi profitai. Ndiri kuoneswa inini kumba kwenyu kune muti pamusha penyu. Pane muti wemumango. Asi muti uyu wakangooma. Zviya zvokuti vanhu hamuna kuziva kuti chii but wakarohwa nemheni. Wakangooma wakadaro. Chokwadi muti iyoyo uriko padhuze panogezerwa maplates. Ndangoona wakangoomawo. Now, maona wakaoma kudaro ndokubva mada kushandisa huni. Saka pane munhu wamakatuma kuti agobore. Do you still remember? Chokwadi. Now, chifungai kuti pamakagobora muti uyu wacherwa pasi mudzi wacho pacherwa gomba. Fungai kuti maazoita sei? Yes. Tinotenda muprofita. Nemamwe mazwi mune hangano wasedze gunguo. Gunguo zvarinoita rikanoba mazai rinosvika rosvikoviga apa rodzokera kunoba rimwe robva rakanganwa kuti raviga papi rosvikonoviga pamwe futi. Marangarira here kuti makazoita decision yekuchera pasaidi pemuti wemacha mari yamakaviga mega ndokubva mati regedza ndinoiviga mugomba hombe. Ndarangarira prophet, ndarangarira. Ndinotenda prophet, ndarangarira. Ndapedza nemi. Ndarangarira prophet. Ndapedza nemi. Ndarangarira. Ndatopedza nemi. Ndinouya $100 ndinouya nayo. Muchandipa waya. Ndinouya nayo hayo. Ava kubva vatoenda kumari chechi havachada. Vatoenda kumari yavo. I love it. Vangani vanoda kuitirwa zvakanaka. Maona ndatone waya.